Sarura Kids. Vepano. Ah, svikai zvenyu tiri muno, tiri kulounge. Huyai zvenyu. Masikati mai May, maswera sei? Ah, taswera maswera zvenyu. Makadii henyu mai Tracy? Ah, ndiripo zvangu. Ko, vana varipi? Ah, mumwe wangu. Kurukura hunge wapotswa shuwa. Nhasi tandapindana nazvo. Ah, ah. Kuchii chaitika nhai mai May? Musandityise. Vana vari kupi? Ah, usanetseka nezvako mumwe wangu. May zvose naJunior vakakotsira asi takatoswera nezuro manheru ose takarara takagara ufunga hako. Chii chanjaitika futi? Aiwa zvawasvika kudai so regeni ndichimbomira. Ndanga ndamboenda painternet sezvo internet yedu yanga yatomboti dzokei zuva rese ranhasi. Ndakati rega ndimbotarisa kuti pane chandingaite here kuti ndibatsire mwana wangu. Uyo akatidye. Hachisi chikafu chevana. Aiwa aiwe mai Tracy unongozivawo chabikwa chaora. Ngatiuye tidye ndikuudze zvanzvaitika nezuro takarara tiri muchipatara. Aa muchipatara haurevese iwe. Ah huya kani ndikuudze huya tigare patafura timbokurukura. Mm, saka iwe nhasi sahwira. Ah ndanga ndakundikana ufunga hako. Ndikati kune muyedzo rudzii wanditsvaga kusvika pakadaro. Ko hapana chawati wandiudza kani newe? Chii chaitika? NdiMay here kana kuti ndiJunior? Ndiani chaiye akuvara? Mumwe wangu. Ndatozvishairwawo pazvo ufunga hako. Handiti ndakakudza kuti nezuro taida kuenda paLake Chivero? Mm, wakandiudza. Zvino nezuro tasvika manje paLake Chivero tigotamba tigotamba tigonakidza zvedu. Ah, nguva yatopera takuda kutodzokera kani kumba. Junior ndoshaya kuti akambozvifungiswa nechi agoti ndikuda kudzokera mumvura amai. Ndikati oh hande zvedu tingoti kamwe chete tondabuda futi. Ah. Saka chii chakabva chaitika? Zvino ndikangoti rega ndingoti nemwana wangu afaro apedze shungu tikati tasvetukira zvemumvura. Kungodai so zvishoma. Ini zvese nemwana zvese nechikepe chacho kudubu mumvura. Haurevese iwe. Chokwadi kani ufunge kani. Ndakatozvishaira pazvo. Ini ndikakurumidza kunomusvetukira jena ndikamusumudza ndikati hutu ndikati naye ndikadhonza nechikepe chiya ah, ndakatoshaya kuti ndakazvita sei. imi mai May musadherere imi kana manyatsovhunduka imi munosumudza chikepe chiya kuita kunge bepa chairo. Ah ndakatozvishaira pazvo ndigoti navo vese kuchipatara nacho chikepe muchityaira chikepe imi hongu ndakachityaira nemunzira mese umu vanhu vese kunditarisa nge ndakupenga unoziva saka chii chakaitika pamakasvika pachipatara ah takaita rombo rakanaka mumwe wangu unoziva musi wemugovera kudai so chipatara chinenge chakazara nevanhu zvisina kamboona takangosvika tichingoonekwa ipapo nachiremba zvese kwasvikanzi china chiremba Ah, chiremba akangotarisawo mwana hapana zvavakaonawo zvavo nezuro asi vakangoti chii ngaangorara ari muchipatara nezuro manheru kuti vangoongorora Haa dzimwe dzenguva handiti vanenge vachidongoongorora vakangotarisa tarisa iwawo mablood pressure Ehe nhai ndandisingazviziyewo saka takatongorarawo takangogara takatarisana nemunhu wedu Nosi usiku hwose. Ah pandamuka nhasi makuseni mumwe wangu ndanga ndakaneta hope chaidzo. Ah. Ah, zviri kuoneka mumwe wangu. Aiwe, mai Tracy. Ah, chokwadi mudzimu wako paronda wati nhunzi dzikudye. Tototenda kuti tichiri vapenyu chete. Zvingadai zvatoipa zuva ranhasi takutotaura imwe nyaya yofunga kumumwe wangu. Ah, mai May, ndivo vana vacho mufunge henyu. Muchazozviseka zvenyu mune ramangwana mufunge. Ah, hameno pamwe ndizvo asi zvanhasi ndakaneta zvangu ini. Ah, saka nhai uri kubvepi uri kuendepi asi wangoenda futi kukarati nhasi? Ah, unongoziva kani ndakuita zvekarati mazuva ano. Handisi kubvira kani iwe, ndakuvhundusira ana haya hayava. Tiri kuzvigona. Asi ndandamira kakarati kuti tiende chii uko. Wakanganwa here? Kukanganwa chii futi? Nhasi izuva redu karemushandira pamwe. Amai wee. Kukanganwa kukanganwa zvangu mai wee zvino ndichaudzani. Netero yacho chete kani. Ufungako ndaichitoti kana ndangopedza zveinternet ndichangodya hangu chikafu changu ndondatonokotsira. Aiwa musazvinetse zvenyu mai May. Ini ndichadii nhasi ndichaenda ndonobata ndima yenyu. Mune ramangwana pamwe mungangozondibatsirawo neniwo. Ah, mukadaro mune mandibatsira zvisina akamboona. Kukanganwa kukanganwa zvangu zvamuchose. Ndanga ndatonetsekana ndikati vana vangu ava ndichazvitangira papi ndodzani zvino zvatakasiya baba wacho nezuro tichiti tiri kunge ndongonotamba mahumbwe. Tanga takuzodzoka takutaura imwe nyaya mufunge henyu. Ah, usatombozvinetsa zvako mumwe wangu. Zvino ndizvo ndandakunzira futi mhodzi dzemhunga nepfunde. Ndadzisiya kumota. Rega ndipedze chikafu changu ndozokuunzira mhodzi dzako handiti? Ah, unenge wandibatsira chaizvo. Kazwai mai Tracy. Ah, kazwai mwanangu, wakadii hako? Tiripo makadii zvenyu? Ah, tiripo zvedu. Iwe watomuka here nhai mwanangu? Kana kuti wakumbonodzokera unokotsira zvakare? Aiwa amai ndatomuka zvangu ini asi ndakudombonotamba neshamwari dzangu. Ndokumbira kunotamba panze. Ah, enda zvako mwanangu. Asi ugare pedyo pandokwanisa kukuona handiti? Hongu amai. Ukurumidze zvakare kudzoka wazvinzwa. Pandichapakura chikafu chemanheru unge wadzoka handiti? Hongu amai. Ndatenda. Ah, ndozokwana mwanangu. Ah, bva imi mai May, aguta haaoneki. Ini regai ndokutorere mhungu yenyu nepfunde iri mumota mangu handiti? Ndozokonai mangwana, ndichadzoka pano kuti ndinotarisa kuti Junior aswera sei. Ah, maita basa mauya mufunge henyu sahwira. Ende matondibatsira nhasi munoziva, ndandakutotenderera musoro. Ah, musazvinetse zvenyu mai May. Ndovana vacho. Ndokukura kwacho muchazviona zvenyu. Ah, apo padoko zvapa apa. Vana vacho, ah, mashiripiti chaiwo. Usandidaro shamwari, ndingasatotamba nhova. Tarisai mukati, shumba inoruma. Tarisai mukati, shumba inoruma. Chenjera kutsikwa, shumba inoruma. Chenjera kutsikwa, shumba inoruma. Zai rakaora. Oh no!